guys zvimwende zvimweka move rakatogwa nababa Harare ka. I salute that man zvekutodaro. Handidi kunyeperai. I salute that man zvekutodaro. That was a bold move. And he really listened. That man baba Harare ndinoda kupa isando dzenyu. Aiwa weshira wesho mwana wokusha kwa gutu. Ndinoda kupa isando. You were one of the people, one of the big artists in Zimbabwe, right? Mashows enyu maidiwa kona to kona, muchidiwa nima promoters and everything. But tell me, akashka calling yekuti, that voice when it came to say kuti, yakwana nguva yekuti, you have to leave this. Muchu yakuzunjamari, you didn't hesitate 2 times. Makango funga ipapo kuti rikadichitongo siya ndiende kuzvandiri kudedzwa azvityere wakawanda considering Maria ibude kuti chero dei imi maida kuronga mashozi enyu pachezvenyu maigona kungozadza maground kana mahure enyu muri mega makango you just put everything down mukabva mangochida kutoenda kwandadedzwa uko hantika I want to say, my brother, I don't know how to say this. I've been watching ka chida unyatsoona kuti sure are you really up for this kana kuti probably along the way papa muchashdengenyeka mubva mati anda kudzokera kujiti handimaona because zvanga zviri kumeka sense kune vanhu vakawanda but to you and your God it was making sense. I think even vari padhuze nemi question kuti why are you taking this move because most of us we are so into money than our spiritual welfare but imimi you are selfless azvadzi makaizvisa paside mukati zvemari mukati mari comes and go kana mwari vachida ngoti blessa even kugospel God will still bless me makaisa paside zvemari I'm listening Mari God here I am use if you want to use me through music via gospel you are going to use me through your gospel music and there we are I am 100% my brother kuti you are going to break it into that gospel industry and I for one is one person achinyatsa kutokusupport big time takasupport music yenyu tiri kujiti kuma party kupi taizoti hakuna party inorira kusina baba Harare andichimaona but move ramakatora kune munhu anoshandisa brain kune munhu anoziva mwari anotya mwari unogara pasanyatsa kufunga kuti okay zvazvinodai pana baba Harare kuti vakanzwa inzwi vakasiya in the midst of kuzvikufaya vakasiya vakati tools down vanhu vakafunga kuti muri kupenga people said a lot of things that people said but makati you know what I'm not going to listen to people ndichangoita zvandiri kudzwa nemweya Holy Spirit uchindite and you followed that. And you even went to the extent of visa even the dreadlock. I watched pamanga mchita album launch yenyu antika when you were dancing. I thought kuti nchaona kaujitika chibuda but aiwa mwari wakuitire zvakanaka hanzvadzi. Nei mwari vazarura masuo pa gospel apa pamupinde. Munyatsopinda nezvazviri. Munyatsokubreaka ikoko nokuti ndokune calling yenyu. Antika forget about all the negativities that will come. They will come, the backlash will come. But my brother, you were put on that position for a reason. Antika yekuti vamwe vanhu vasiri kunyatsokunzwisisai, vamwe vasiri kunyatsonzwisisa soko raMwari ka vachatendeuka through imimi. Just through kungofunga ngoti vainzi Father Harare, Father Seat. Vangotendeuka kaenda gospel vakasiya jiti. Akuna right now gap rejiti rakavhurika. Antika but makasiya mukati ndakwenda uko. Pasina munhu akanga akazvitarisira. Mwari ava vanotaura nenzira dzakasiyana-siyana. Ende Mwari kana vakuda vanokutora, vanokutsvaga. Muri mugomba reshumba, manga muri mugomba reshumba. Muri hove yakamedzwa yakamedza Jona ya. Muri Jona akamedzwa nehove. Imimi vaband members enyu kana kuti vanhu venyu vachitarisira kuti tiri kuzovabhuka baba Harare vaite show kuCape Town kana kuti kuJoburg. Makabva mamedzwa mukandoritsigwa kugospel. Ndozvinoita Mwari. Teererai Mwari ushu murambe muchimunzwa. Muchiona kuti life yenyuka is going to be meaningless kune vanhu vakawanda but kwamurika icha make sense and that move that risky handika that word that you listened to ari nyepi Mwari avanyepi panotokudza chinhu vanenge vaine plan panotokudza it might take time but when he speaks he makes sure that whatever that he tells you it will come to pass. When the message comes from God, from him directly, he makes sure that it does not go in vain. You were called for a reason. Musadziseke kumasire baba Harare ndopenyu mirai ipapo antika ukukwinyika kujitu kutakatova. I would like to believe that I was talking to somebody very close to me like okay I was talking to my husband okay Mwari kana vada havo avana basa kuti uri ani uri papi uri chi vanokunyukura madhaka imomo vanokunyukura so that he set an example so that tisare tisingadayireke kuti why is it happening like this, why is it baba Harare vakadai so but munhu anenge aine answer chete ndimwari
ende zvinhu zvaMwari ka tinogona kuzviquestiona tikazviquestiona ka we don't have an answer. Only him knows. But you inspired me big time. You inspired me big time. Zvokuti ndakanisoona kuti yaroko rwaMwari Mwari vanobata. The prodigal son. Ndaitaura ngati I think makakurira kuimba yezvinhu zvaMwari. But makanga mabuda only in the name of kutsvaga mari through music. Right? Of which that was not apana chakaipa changa chamamuchita. You were just there for entertainment and stuff like that. But we all know kuti panetika zvinhu zvakadaro even uchingounza vanhu zvinhu zvinenge zvichiitikawo kubackground muvanhu vanenge vari pashopu pane zvinhu zvakawanda zvinoitika. A lot of things that goes wrong. Andisimaona the prodigal son adzoka mumba ende Mwari vakazarura masuo vakati mwana wangu ndakugamuchira. You are here now. Andika I'm going to lead you. Look at how your album launch was. Masupporters vakatoya zvokutouya zvokutodaro kwete zvokuya kuzongoona. Vamwe of course vachanikuona vachaya kuzoona, but ruzhinji vakatoya kusupporta zvokutodaro. Fanbase munai makatobata. We buy the music whether album iri kubhuwa kana kuti iri kunakidza tichangototengera just to support my brother because that move yaka inspire inini personally yaka inspire zvangu because I asked myself, I questioned myself kuti kune ndandiri inini, right? I'm in the industry zviri kufire. Then all of a sudden God comes and say, you know what, you have to leave tools down, leave all this. If you want to continue, you have to do gospel. Was I going to do it? Knowing kuti gospel hi-fi jokdar, knowing kuti gospel inonetsa kupinda vakapinda kudhara. Was I going to listen? Ndakaona kuti mubvunzo wacho ndachita dzakana kupindura. But you listened, my brother Sando Zen. Mwari akuitire zvakanaka. Mwari akuzarurirei. Pese pamuchacha muchavhura dhora muchanoka ngarivhurwe. Pachauya competition ivai pamusoro. Pachauya mabacklash achida kurwa nemi. Rambai muri panzvimbo. God will see you through. Ndangofila kuti ndangoti ndingoita zvanga video, so guys ndingo inspire umwe munhu wokungoti kana baba Harare vakazviita guys, we can also do it. Kuve neswa rakanaka.